Muri Zimbabwe, MZANU-PF drama harisi kuzopera, not anytime soon. So right now muri Zimbabwe, pari kunzi pane ma-investigations handiti makambonzwa imimi vana Passion Java vachipredicta kuti rino iri gore riri kusungwa kwevanhu. So pari kunzi pane ma-investigations akatangwa, ari kuda kutangwa as a matter of fact, anoda kuinvestigata munhu wese ari kunzi is against cab 3. So you might be asking, why would they go against Joice Mujuru? Zviri kunzi Joice Mujuru is a big supporter. In fact, akatombobudisa pana vachitaura news dzokuti Joice Mujuru opindira achisapota Chiwenga. Wakatanga kuzvitaura kufamba kwake, yanga iri Christmas yegore ripi 2025 gore rapera chaizvo ndopatakatanga kubudisa tichiripota nyaya iyoyo. Ndobva azobudikira futi mumainner circles achitaura zvaari kutaura zvinotaridza ari kusapota Chiwenga because unenge achitaura because you see the problem right now ndeyekuti kana ukasabuda pachena kuti uri kuopoza even kuvanhu mukati kuti uri kusapota amendment bill number 3 already uri kunzi uri kuopoza. So Joice Mujuru allegedly ari kunzi she holds a lot of power. She holds a lot of power. Actually, she's actually still active. Remember tifunga kuti vana Joice Mujuru vakazozorora. Magenerals aya vanhu vanga vari intelligence vari muchichi vanzi MZANU-PF vanenge vachicontrola a certain sector, a certain group yemawar veterans and etc. vanenge vachitova loyal to Mujuru zvokuti pakanzi pari kuda kuvhotegwa chakati mupolitburo. Remember kuti Mnangagwa abudirika anenge achida politburo yeZANU-PF first kuti inge ichimuvhotera. Saka kana pakaita a certain group iri kusapotana naMujuru and then that certain group now they are said Mujuru is linked to Chiwenga, zvorati the influence yaMujuru inobva yashifta yotanga kusapota Chiwenga mupolitburo muri pabata, which is why pari kunzi she is one of the people vari kuda kutanga kuinvestigatwa. Umwe wacho ari kunzi ari kuda kutanga kufuti kuinvestigatwa because ma-investigations aya in reality ane one result zvinoti kana ukanzi iwe uri kuda kuinvestigatwa zvinoti uchatosungwa at the end because vakomana vagara vari kutsvaga kukusunga ende vagara vane debt on you. Remember kana iwo wagara muZANU-PF mugovernment for more than 20 years, for more than 30 years, 10 years, you see what happens. Ndezvokuti unowanikwa kuti pane pamwe pawakatomboita corruption. First of all, as muri Zimbabwe hatimbotaurayi because sometimes tinge tichipusha maagendas but tofanira kumbotaura in reality because corruption haingozi kutop cheto. Toda kutaura chokwadi iwewe izvezvi zvotoziva iwe kuti uchero ukasvika kuline rekumapassport kuya unenge uchitoda kutobhadhara somebody kuti udi zvakude zvakurumidza kufamba as long as une mari muhomo unenge uchitosati ndikuda kutobhadharawo. Handiti ukada kunotora kana kuti license unenge uchitosati handifanira kutobhadhara, handiti kuti license yangu ibude ndinofanira kutobhadhara instructor unonzi ari kudzidzisa waya ukuda kutodi kutobhadhara. Handiti like a lot of things tiri corrupt semaZimbabweans, tiri corrupt semaAfricans, but tiri panyaya iyoyoyo that same corruption kana ikazokuwana like in fact iwewe nekuva that corrupted mind yako yokuti unongoda chioko muhomwe samwe but then ukazoita uba in a position of power, state resources, millions, billions, and then you still have that mind, do you know what happens? Catastrophe. Panoitika ma-1 because unenge wakumove ama-millions. And so kana pakazotanga kutariswa kuti vana Joice Mujuru hatingambotarisi kuti vana Joice Mujuru is innocent. Somewhere we know pane purazi ravakatora mani kana chimwe chimaini chavakatora zvisiri pamutemo, maybe havana kutorera munhu but vakaba something that belonged to the government. I mean, this is just common sense as people kuti somehow they must have done something. So zviri kunzi Joice Mujuru vari kuda kuplana kudi kutomuvharira vakomana according to information yasvika panews desk. So kana dziri chokwadi idzodzo muri Zimbabwe anenge ari ma-1 but tiregai tichipinda mureaction iri kunzi irimo mukati meZANU-PF reaction kuti muri kunzi anova iyo nyonga zvatiri kutaura pamusoro pazvo mutopic kuti imwe papi pava nema-1 ari kuitika nenyaya yekusungwa kuri kuda kuitwa Joice Mujuru. So izvi muri Zimbabwe zviri kunzi zvavhundusa macomrade mazhinji like as of right now because this is like the first time within the Mnangagwa circles news like this
dzabuda dzekuti actually there will be people who will be targeted, kwete nokuti wapara mhosva, but because uri kuopposa a certain faction, uri kuopposa a certain ideology, and because of that wakuda kutargetwa nemutemo woteregwa. So everybody now unotanga kuvhunduka for themselves kuti iwe, so this will actually happen to me day randichatadza kubvumirana nemunangagwa kabhao handiti, ende kana zvichinzi zvindo zvoitika kwandiri zviroti handisiri safe, ende zviroti even vakangondifungira inini kuti maybe ndiri kuopposa whatever chavari kuda kupinzira, zvoreva kuti handisiri safe. So vakomana zviri kunzi mukati within the inner circles mupolitiburo atori ma1 right now, pari madiscussions ari kuitwa ekuti vazame kumisa kusungwa kwana Joice Mujuru kana kuti kusungwa kwevamwe vachada kunzi vari under that investigation list yevanhu vari kuda kuinvestigate. Muri kupabata right, muri Zimbabwe. So toda kutaura zvinhu zvose zvitobva tazvidzosa kucape 3, totaura pamusoro pecape 3 muri Zimbabwe. Muri kwamuri team boys and girls, muri kwamuri kokoko, and vamwe venyu vanenge vachiti haunozva chisi takangotyoka izvi toziva kuti vana Chiwenga vachagwa mukati momo. What if Chiwenga atori munhu wekutoti zveshuwa ari kutori umwe wavanhu vanotoziva nezvecape 3 vakatorinyora cape 3, because at the end of the day muri Zimbabwe Chiwenga is the vice president wenyika yeZimbabwe, and if he just remains vice president he is still big, achiri muposition of power and money, and it is very influential vice president. So hazvinganyanyi kumugwadza kuti kwanzi Mnangagwa watonga kusvika 2030, because zvazvongoreva ndezvekuti iyevo position yake yekuva vice president uchangova nayo kusvika 2030. Chitarisa nyaya iyi from that angle urikubata. So kana isisi tiuya tichiti ma-members of parliament, ma-MPs vachangovhotera cape 3 because vari kutoziva kuti vari kuwedzerwa basa for 2 more years. Iwe, how about Chiwenga? Isn't it the same thing? Right. But pazozosiyana manje ndezvekuti Chiwenga anenge achiti kana tikasawedzera Mnangagwa 2 more years idzodzo, inini kwandiri something changes, rather than kuti ndikondinye ndiri vice president I will become the president. Andoaona, and that upgrade is bigger than remaining a vice president. So Chiwenga actually has something to benefit here and something to lose, and possibly for life to never be the president of Zimbabwe. Hey, unozaona wasvika vice president papa unenge chimwe chakurowa manje kuti apa ondapinda vakomana, ndakuzoita upresident, ndakuzovatonga vanhu vaya, ndakuzohwinya, ndakuzopamba ndichiita madiro handiti, because unenge da kudira nda president. Mostly vanhu vanosvika pakuzoita mapresident I think I would say vanhu vekuti they have something to prove in their lives, isn't it muri Zimbabwe? You know, normal people, munhu wekuti izvezvizvi ari upenyu hwake angorarama life iri normal asina something chakamutsamwisa zvekutodaro mulife haangambozombopushi kusvika aita president. But ukaona vanhu vanosvika pakudodo zvoda kutora chigaro chokuita president vanhu vakatsamwa, most of them vanhu vanotoda kutotsiva something, kuprova something, because kana munhu akasvika pakuita president achiro makambotaura asina basa guys me muchaita sei achitonga ari president? But also chigaro chekuti you have to be very responsible kana wachigara, because chogona kukublinda zvekutodaro unogona kuzvitenderedza nevanhu vari kungobvumirana newe, so worashika zvekutorashika zviya, because hapana ari kupa kana advice yokudzora. Animaiza vanhu vanogona kudzora vose havachagoni kusvika pauri, you are too big. Andwaiza, so unorashika zvekutorashika zvokuti you need to be very responsible. So kurashika ikoko ndo kwatiri kuti right now it seems like vaMnangagwa vakadhakwa nepower zvokuti havasi kutombonzwisisa zviri kuitika, havasi kuona kuti vari wrong sei, kuti in what way can I be wrong, and also you have a lot to protect. Maybe kana dzeshuwa dzechitagwana naComrade Nox Chivero kuti vakomana vakaba mari dzinotagwiri vakaita sei, so unowa kuona ndikabva panapa man handi kunani kudaita ma1. So muri Zimbabwe tiripo pano pamuzinda wevanhu kubva kuvanhu. Stay tuned, stay subscribed. Thank you for watching.